Masquera say more Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Can I keep tanka copy up on my channel? Please don't forget to subscribe. When I join the rocket subscriber, don't forget to comment and share this video. Naspore Zimbabwe to be grainya ya kaitika marare nya empurisa yo akatikwa nemota pa intersection ya pana kona Leopold Takawira na Samora Mashau Muharare Mswateni January 2024 mwere Zimbabwe mpwesa runda kaituwa hiti ndana akaduma akafira pa akaduma mwere Zimbabwe mota ikatiza so kutawala kunogo polisi iru kuchaga polisi iru kuchaga munu akaita this hiti ndana mwere Zimbabwe suruko nzi ya makumira shuri makunge chiti koji chaitika saa kutawala kunogo polisi iri kuita iriku yalonja probe sakutara kunoko polisi iri kutsvaga munhu akakonzeresa zvinhu izvi mhuri yezimbabwe ndoinyaratidza kuigirai nzwara nhasi nyanorwadza nyanosiriresa ndofunga mazuva apfuura pane mupurisa zvakare akadhumwa nebhiri regonyet ari paroad block mhuri yezimbabwe chingoti kana tripa road kukurudzira kuti kana tripa road mhuri yezimbabwe tifambe zviri sero ndoinyaratidza kuigirai nzwara nhasi tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.